Manheru, fellow brethren, Zimbabweans, South Africans, Namibians, Botswana, Botswanas, and Lesotho, Angola, Nigeria, Australia, China, Russia, United States of America, Canada, United Kingdom, Scotland, Northern Ireland, wherever you are, even North Pole, Iceland, South Pole, wherever you are, ladies and gentlemen, if you are hearing or tuning in, this is your evangelist Mangwende. Tiri kutepfenyura tiri muguta rePortsmouth, South Coast in the United Kingdom. And nhasi madekwana ano tikuda kutaura zvedu nawe upenyu hwemukristu. Timbotaura zvedu, tikungotaura madekwana ano. And thanks for joining in, ladies and gentlemen. If you see my eyes darting from one side to the other, left and right, I am checking my screens because I'm broadcasting on two platforms. I'm broadcasting on YouTube and I'm also broadcasting live on Facebook. My brother Nelson Chipepe, welcome, and welcome to the program. And tonight we are going to, I'm talking about why you will see my eyes darting from left to right. It's because I'm broadcasting on two platforms. I'm broadcasting on Facebook, and I'm also broadcasting live on YouTube. In case network drops on one, and I won't lose the live broadcast for viewers out there. Some people find it easy to watch on YouTube, and some people find it easy to watch on Facebook. And like I always say, if you're joining in, this is Evangelist Mangwende, and feel free to request to share the platform with me to talk about the Word of God. Ngatisanyarei vana vaMwari kutaura shoko raMwari, tisakundwe nevenyika vanouya vakazadza YouTube, wakazadza Facebook, wakazadza the internet nezvinhu zvisina maturo, wakazadza the internet is oversubscribed with dirty stuff, pornographic stuff, and even terror. You find it there. Dirty stuff is there. Vana vaMwari, ngati shingairirei kuti tiuye apo tibvise, tidisplace uipi huri painternet neshoko raMwari. Nhasi tikuda kutaura isisu pamusoro peupenyu hwemukristu, kuti mukristu anomborarama upenyu hwakaita sei. What type of life do you live? What type of life do you live as a Christian? What is expected of you? And remember, my fellow brethren, Evangelist Mangwende keeps it to basics. I keep it to basics, simple and straightforward. Chikonzero chiri chekuti ndinoda kuti pamunoteerera program yangu, muri muprocess yekuteerera, mukwanise kutotanga kusenzesa shoko ratinenge tichitaura nekuparidza, kusandura upenyu hwenyu. Kana paine madambudziko emenge muri kusangana nawo muchishaya kuti ndingapedza sei, titowana masolution as we are broadcasting live. And also, as soon as you finish watching, you will be able to apply these talks, these suggestions, these charts into your life, these skills into your life to make a difference, to make a change. Upenyu hwemukristu hwakamboita sei. Ndine tsamba nhatu chete, handina dzakawanda, handiwanzoita zvemavhesi akawanda bainini. Kana chero pandinoparidza, people know kuti it's only one verse possibly. Iyo yavhura basa iyoyo ndiyo yatinongomira nayo chete. Zvekuzokoromora dzakawanda, aiwa, hazvirevo kuti hazvina kuipa zvakanaka. Asi if we just keep it to basics, that's the best. Chimwe chinhu chandisingadire kukota mavhesi akanyanya kuwanda stereki during this programs like this, it's because I am watched by people who don't use the Bible, who don't read the Bible. They go to church. A lot of people go to church. We go to church every Sunday or Wednesday, Thursday or Friday. And kana ratongoverengwa kuchechi ikoko nemufundisi kana kuti nemunyori,
tadzokera kumba zvapera, they don't touch the Bible. So kuarudunura mavhugwara akasiyana siyana mutorododo, sometimes it doesn't make sense. Just that small verse ipapo, then we go and dig into life now, into practical things that we do, and show how that verse applies or relates to that part of life, or to your part of life, to your situation, to your problem, or even to your matter, or to your issue, or even to your celebration. How does the verse apply to you, and how can you use it to turn your life to enjoy it? Ngatimbonzwai zvedu muimbi wabvuya upenyu hwangu sukuti nekusingaperi garira muponesi nofara garira uponesi nofara. My brother Patrick Siawamwaya, how are you? Ndinodaira kuti Mwari vari kukuwanai makasimba kumativi mana enyika kwamuri. Welcome to my program Evangelist Mangwende, broadcasting live tiri kuSouth Coast. Manhero ano tira kutaura zvedu maererano neupenyu hwemukristu. Mukristu garira muponesi ndinofara kunziyo sendinomumbira tenzi nekusinga. Hanzi upenyu hwangu nemasimba ndinozvipa kuna Jesu. Garira naramisi yose niufanesi wangu unomuvangu dorwangu. Garira enesi ndinotse sendinomumbira tenzi. Ndanaka ndinotenda miro kwazvo.
wabvuya vari kuimba kuti upenyu hwangu nemasimba nezvose zvandinazvo ndinoda kuzvipa kuna Jesu, kuti ndiwe munhu wake, kuti ndizvipe zvese kuna Jesu, kuti ndiwe munhu wake. Now we want to talk about upenyu hwemukristu, kuti life yemukristu yakambomira sei. Life yako iwewe mwana waMwari semukristu yakambomira sei. What kind of life are you leading as a Christian? Uri kurarama upenyu hwakaita sei? Tiri kurarama upenyu hwakanyorwa, hwatakasiyirwa, hwatakaona, hwatinoverenga here mubhaibheri, hunotaurwa kuti ndo upenyu hwairaramwa naJesu Kristu. Right. First and foremost, tinonzwa isisi kuti Jesu Kristu paya vanonzi varungano paakasara muJerusarema, vabereki vachiinda vachizomudzokera after 3 days, vachimuwana ari mutemberi achiparidza. When they eventually got home, Luke anonyora kuti Jesu Kristu kubva ipapo akakura ari mwana anoteerera baba namai, anoteerera vabereki. Obedience. He grew up being obedient to his parents. This is the example that Jesus Christ set, which is in the Bible. Saka, the reason why I'm taking this as a point of reference is upenyu hwedu semakristu ndinotarisira inini kuti tiri kurarama upenyu hunoita mira upenyu hwaigarwa naJesu Kristu, the life of Jesus Christ. Because we are called Christians, we are referred to as Christians, kureva kuti tiri vateveri vetsoka dzaKristu, tiri vafambi wegwara raKristu. Therefore our lives should mirror Jesu. Now ndoda kuti uzifunge iwewe. Now look at yourself. Don't look at any other person, because you know, as human beings we are very good at wanting to point a finger at other people and say upenyu hwake. No. Personally, I think I am the point of reference. Kuti upenyu hwandiri kurarama inini hwakaita sei muimba yaMwari. Kune vamwe vanondiona kuti muvhangeri mangwende vanoenda kuchechi. How do people see me? Not how I see other people, because it's more about how I relate to God. Yourself. I want you to use yourself as a point of reference. Kuti inini upenyu hwangu hwandinorarama ndehwemukristu here. Kutanga, am I obedient? Well, tachena ndebvu hatisisiri tuvana zvakange zvakaita Jesu, but kwatakabva nevatiri kurarama nevana vatiri kukudza, tiri kuvakudza here kuti vave obedient to us, vave obedient to Christ, vave obedient to the Holy Spirit, vave obedient to God. Okay. Now ndikuda kuti tifambe futi zvishoma titseketudzei tiende kuna mabasa apostori. Munzwe upenyu hwemukristu. Jesu Kristu unoti kune jaya mupfumi, nditevere. Rambunza, what can I do kuti ndiqualify upenyu hwekudenga, kuti ndiqualify to be your follower, kuti ndiqualify to be a disciple? Jesus Christ says, follow the laws and statutes that were prescribed to you by God through Moses. And he says, well, I've been doing all that since childhood. I've been doing that and I do that. And Jesus Christ says, you know what? Now there is one thing that you need to do. Go and sell everything that you have and give the money to the poor. Hanzi jaya mupfumi rakabva rasuwa zvikuru.
and Jesu unoti ipapo zvakaoma kuti mupfumi apinde mudenga. Ngamera zvingaite nyore kuti a camel ipinde nepaburi retsono. It will be easy for a camel to go through the eye of the needle than a rich person to go to heaven. Now, vanhu vazhinji vanoshama kuti what was all that about? Mukristu upenyu hwako. Tinonzwa isusu tasvika kuna mabasa 4 kubvira 1 2 3. Mabasa ano inotaura inoemphasize the book of Acts of the Apostles emphasizes on the issue of oneness, of one accord. It emphasizes verse 1, 2, 3, 4, 5, 6. It emphasizes the issue of oneness, one accord. Hanzi vapostori vakange vari pamwe chete, vaine moyo mumwe chete, vaine kufunga kumwe chete, vaine muitiro mumwe chete, vasina munhu anoti ichi ndechangu, zvese zvichiunzwa pamwe chete, vogoverana zvichienderana nekuti ndiani anoda chii. Oneness. Now I want you to think about yourself as a Christian. Kuti upenyu hwangu semukristu ndiri kurarama sei? Am I a real Christian as it is stated or as it is prescribed in the word of God? Makristu muri kurarama upenyu hwakaita sei? Iwewe mukristu uri kurarama upenyu hwakaita sei? Inini mukristu ndiri kurarama upenyu hwakaita sei? Now handeiko ndikuda kuti munyatsokuteereresa kuti pane chikonzero chatinonzwira isisu Jesu Kristu kuti paanoedzwa Jesu Kristu paanoenda mudesert after baptism by John the Baptist. Jesus Christ goes to the desert to fast for 40 days and 40 nights. And mind you, there is no other human being who can survive 40 days and 40 nights without water and food. Don't try it at home. Don't even try it. Don't think about it. You cannot. Jesus Christ survived. He went into the wilderness for 40 days and 40 nights fasting. Hanzi, Baba Gwashawan, how are you? When he returned, when the 40 days were coming to an end, the devil came. The devil came to test the Lord. Anotestwa nezvekudya, anotestwa nemari, neupfumi. Anonzi, look at the city of Jerusalem. Tarisa guta reJerusalem. If you kneel down to pray, to honor me, the devil, all this will be yours. Jesu Kristu oti no. Hakuna mumwe munhu anonamatwa kunze. Shoko rinodaro kuti hakuna mumwe munhu anonamatwa kunze kwaMwari. Upfumi. Acts of the Apostles yoti vaKristu vakadaidzwa nezita rekunzi vaKristu. They were in one accord. Vaine moyo mumwe chete nekufunga kumwe chete, vachiisa zvinhu zvavo pamwe chete. My sister Grace, how are you? Maichimbwanda zviri sei paManchester? Vachiisa zvinhu zvavo pamwe chete.
vose pasina aiti ichi ndechangu. Upenyu hwemukristu uri kurarama sei? Now, if you look at this, I'm just trying to build a background for you, vana vaMwari, kuti chinombonzi mukristu ari mushoko iri, ari muzibhuku iri, chinombonzi mukristu chimbori chinyi, ambori munhu akaita sei? The word of God says in Acts of the Apostles, togetherness, kuva pamwe chete. Hanzi vakange vaine mwoyo mumwe chete. Pastor Sendera, how are you? Vakange vaine mwoyo mumwe chete, vari pamwe chete, vaine mwoyo mumwe chete, pasina ainge aine chinhu chaaiti ichi ndechangu ndega, but ndezvedu, which means mukristu, something that defines you is that idea of togetherness, that idea of not owning, that idea of not enriching yourself, that idea of bringing together everything, and it becomes yours. And then we share according to need. Now, this is just background yekuti uzvitarise iwewe semukristu kuti ndiri papi, nekuti honaka mukristu. Ndinoda kuvunza makristu vamwe vari panapa. Munogara kubasa, shift 7 days a week. Muri kuita 7 days a week shifts. Imba yaMwari here, ekukudza imba yaMwari here, kana kuti yekuzvisimudzira iwe. Nekuti tarisa uone zvinotaura shoko kuti kunana Barnabas, nana Anania, nana Sapphira, although on a negative for Anania and Sapphira, but to exemplify, these people were owners of massive lands, massive properties, multiple businesses, multiple houses. Who said, as Christians, nekuda kuti shoko riri kuti oneness, togetherness, and commonness, they should not enrich. They couldn't enrich themselves. They couldn't own beyond one. Everything else came here. Now, I always say, there are some people who are so obsessed with ownership, who are so obsessed with acquiring, who are so obsessed with seeing mari yakaungana mubengi ichiramba ichikwira swanzi haifaniri kuderera. Now, if you read, kana uri mukristu uchiwerenga bhuku yaActs of the Apostles, nhasi madekwanana ndoda kuti ureflect and think kuti, am I really living a Christian life? Is this what Christ wants? Is this how Christians are defined? Are we defined by how many houses we own? Are we defined by how much money is in our accounts? Are we defined by how many cars we have? Are we defined by how many jobs that we do? Are we defined by how many posts of responsibilities we have in life? What defines a Christian? What sort of life are you living? What type of life are you living as a Christian?
mabasa evapostori. To me, Acts of the Apostles really defines what a Christian is. You may want to disagree or whatever, but it is in this book of Acts that the people who follows Jesus Christ, the followers of Jesus Christ, were first called Christians. And the only thing that defined Christians in this book, which should be our manual yemukristu yeupenyu hwemukristu nderiri shokwe. Ndiyo manual yeupenyu hwemukristu. Zvimwe zvese kunyengerana. Ndiyo manual inotaura kuti vakanga vaine mwoyo mumwe chete, vaine kufunga kumwe chete, vachibatirana pamwe chete, vachiunza zvinhu zvavo pamwe chete, pasina anoti ichi ndechangu, asi vachigoverana zvichienderana nekuti unodei. One mind, one spirit, one soul, togetherness, and no one owning anything, and no one possessing anything, but bringing things together and distributing according to need. Upenyu hwemukristu, iwewe uri kurarama hupi? Ndati i-background tsamba. Ngatinzwei tsamba kana kuti timbonzwa rumbo. Ngatinzwei tsamba kana kuti tomboteerera rumbo. Shoko raMwari rinonakidza vana vaMwari. Imwe nguva tinenge tichiti aiwa tiri kubayirira, tiri kusenzera Kristu, tiri kudai so tiri maKristu. Asi ukazonyatsoverenga bhuku yacho uona kuti pane pamwe patiri kuti tsaukei zvishoma. Dai tapati gadzirisei pamwe dzimwe nguva zvinhu zvaiti nakei. Ndoda kutsvaga kambo zvangu kekungoti tingoti ndiJesu anozvigona. Ndiye mudiwa wangu, Jesu chete. Iyeyo watinoimba Jesu Kristu tichiti ndiJesu chete anodefine upenyu hwemukristu. Upenyu hwemukristu anodefine upenyu kuti munofanira kurarama upenyu hwakaita sei. Now, inzwai munzwe zvinotaura Ecclesiastes. Inzwai munzwe zvinotaura Ecclesiastes. Ecclesiastes 3. Ecclesiastes chapter 3 verse 12 kusvika pa-13. I know that there is nothing better for man than to be happy and to do good while they live. That everyone may eat and drink and find satisfaction in all his toil. This is the gift of God. Ecclesiastes ndichaita mudhumeni. I know that there is nothing better for men than to be happy and to do good while they live, that everyone may eat and drink and find satisfaction in all his toil. And hapana
chinhu chakanaka chinofanira kuitwa nemunhu pasi pano kunze kwekufara nekuita zvakanaka. Ndofamba naye. Hamena kuti mazvinzwawo here? Hamena kuti mazvinzwawo here zviri kutaurwa namunzwisisi weuchenjeri? This is the Old Testament. Kuti anzi pasi munhu pasi panapa chinhu chaakasikirwa naMwari. Chinangwa chakasikirwa munhu naMwari pasi panapa. Hanzi kufara. Kufara. I know that there is nothing better for men than to be happy. Hakuna chinhu chakanaka chinotarisirwa naMwari kuti chiitwe nemunhu kunze kwekufara. Ndoda kuti tidzoke kuna bhuku yaGenesis pakusikwa kwenyika. I think you all know and concur kuti man was the last to be created. Man was last to be created. Takatangirwa kusikwa takatangirwa kuve panyika nemadzvinyu. Madzvinyu akatitangira kuve panapa. Inda dzakatitangira kuve panyika pano. Mapete akatitangira kuve pano. Makonzo, kitsi, shumba, nzou tichienda zvakatitangira kuve pasi panapa. Zvakatitangira. Mwari akati asika zvese izvo, asika makomo, asika nzizi, asika miti nemarudzi acho nemaruva nechi. He looked at it and said, this is beautiful. This is beautiful. And haisi beauty inofanira kungogara isina munhu ari kunakidzwa nayo. So God created man to cherish and enjoy the earth, to appreciate, to be happy nenyika. Uri kurarama upenyu hwakaita sei? SemuKristu uri kurarama upenyu hwakaita sei? Hanzi akasikirwazve to do good ari mupenyu. Hauiti zvakanaka kana wafa. Unoita zvakanaka uri mupenyu. Chiro, how are you? Hauiti zvakanaka wafa, unoita zvakanaka uri mupenyu. Muri sei maisango paScotland apo? Ndinodara kuti muri kuitirwa zvakanaka. Isusu tinotamba tiri wapenyu. Vana vari sei? Maboys edu nechando chenyu pamusoro penyika apa ndiko kwachinobikwa kauko. Kunoku mazuva ano kuri kuti tonhorei, ndosaka muri kuona tiri kumbopfeka mabhatyi pano nepapa. Kuri kumboti tonhorei, but it's not as bad as in Scotland. Tinotenda kana muri watano, and thanks for watching. Tiri kutaura nyaya yekuti semakristu muri kugara upenyu hwakaita sei? Muri kurarama upenyu hwakaita sei? Hanzi naEcclesiastes, upenyu hwatinofanira kurarama upenyu hwekufara nekuita zvakanaka tichiri wapenyu. Are you living a happy life as a Christian? Ipapo nhasi pandiri kutaura newe kudai so, are you happy? If you are not happy, then you are not fulfilling the purpose yekuve panyika. Tisati taenda uku kwekunoisa mwoyo mumwe chete nepfungwa dzimwe chete nekufunga kumwe chete nekuisa zvinhu zviri pamwe chete tichigoverana. Hanzi we must be happy. Are you leading a happy life? Munyika yawakaisirwa naMwari kunzi unge uri free, uwe nefreedom, uwe nehappiness. Are you happy? If not, what is coming in the way? What is interfering
with your happiness? What is stopping you from expressing yourself happily? What is stopping you from being excited? What is stopping you from being joyous? What is stopping you from being interested? What is stopping you from just having fun in life? Nekuti semuKristu uri kutarisirwa, unotarisirwa kuti unge wakafara. Inzwai munzwe. Jesu Kristu unobvunzwa, vadzidzi vaJesu Kristu vakapiwa mhosva yekunzi they don't fast. Jesu akati, why is it that your disciples don't fast? Jesu Kristu akati, there's no point yekuita fasting ndiripo, because vari unofasta umwe ngaripo kuti zvaita sei, unofasta pamuchato kuti zvaita sei. How can you be fasting mumba mako iwewe? How can you be limiting your happiness in your house? How can you not find happiness in your house? Shoko richiti, one thing that you must achieve on this earth is happiness. You must live a happy life. Mwari wakakusikira nyika kuti unakidzwe nayo, uri happy, uve happy. As a Christian, what is limiting you? There's quite a lot. Pane vamwe vanolimitwa nehasha. They cannot be happy because they're constantly angry. Vakachengeta mafe nemafindifuwa tuhii twakawandisa mavari twavanogara vakachengeta every day, so they cannot afford to be happy. Vachifamba panze apo kune kuri kuridza tsamwa natsamwa, kana chero mubhazi chero ari kudhiraivha ari kuenda kupi dzinenge dziri ngori tsamwa dzega dzega, nekuda kwekuti they are not free. They have not freed themselves. They cannot free themselves. They are constantly angry. Mwari akasikira mwana wa Mwari iwewe kuti uwe happy and to do good. To be happy and to do good. To be happy and to do good. Uyu munzwisisi weuchenjeri, Ecclesiastes anonyora kudai. Ndo zvakasikirwa munhu naMwari. Now, iwewe semuKristu, Clara Gorejenham, welcome, how are you, my sister? Iwewe semuKristu, chii chiri kukutadzisa kuita zvakanaka? What type of life are you living? Uri kurarama upenyu hwakaita sei? Uri kutadziswa nei kuita zvakanaka? Iwe wakanzi Mwari akakusikira pasi pano kuti unge uchifara uyezve nekuita zvakanaka uchiri mupenyu. Those are the things that define a Christian. Jesu Kristu oti ave kuenda. Inzwai munzwe. There is one thing that is going to separate you from the rest of the world. There is something that is going to be your identity as a Christian. Pakurarama munyika ino uri mupenyu. It is called love. That is the thing that is going to identify you. You are going to stand out as a Christian by showing happiness and by showing love. Doing good. You cannot do good if you don't love. You can't do good if you don't love. I appreciate all of you who watch. Why? Because inside you, you feel, no, we like what Evangelist Mangwende talks about here. So there is something that is within you. You have got happiness when you see me live, and you have got, I learn good things and I practice good things, and I know I will get good things. So to appreciate that, I can only appreciate it by watching, and that is doing good. Now ndikuda kuti
Panache Tinoza, welcome my brother, how are you? Ndoda kuti zvitarise iwewe usanyanya kutarisa vamwe maneighbor. Look into yourself, because within you is all the answers. Within you is where all the answers, all the matters are. Mudenyo, Jesu Kristu watinoteera anotaura kuti kana mukanzwa zvichinzi Jerusarema idzva, kana mukanzwa zvichinzi umambo hwekudenga huri kuuya nekubva kumabvazuva, kana nekumadokera, kana nekunorth, kana nekusouth, kana nemudenga, kana nepasi, do not believe, because those people lie. It is within you. It is within you. Saka zvinotoreva kuti izvo zvese hasha hadzigare mumaoko. Hasha dzamunadzo idzo hadzigare mumaoko, dzinokutadzisai kuita zvakanaka hadzigare mumaoko, hadzigare pamuroma, hadzigare mumakumbo. No, dzinorarama umu. They are within you. The things that stop you from being happy and doing good are within you, and you know them. You need to deal with them. Is it anger? Is it fear? Is it jealousy? Is it gossip? Is it adultery? Is it corruption? Is it lies? What is it? Murukuba here anzi pane vamwe vakabvunzwa vakapiwa mhosva naMwari zvikanzi muri kundibira. Vakabvunza kuti tiri kukubirai papiko naye Mwari? Zvikanzi munondibira pachegumi changu. You steal from my tithing. Ndati isi tiri vaapostoli, isisu tiri maChristians, tinobva pana Acts of the Apostles panodefina kuti Jesu Kristu zvino zvaakachinge aenda, vaakasiya vaya, chii chaiva identifier? How did they stand out from everybody? It's the idea of togetherness, the idea of oneness, the idea of selflessness, the idea of compassion. Kuti hakuna anofanira kutambudzika. Imimi maKristu neni muKristu, how many times dzandakarova kuenda kuchechi nekuti ndiri kuenda kushift? Uchienderani? Shift yacho iri yani? Uchiendera kunosenzera ani? Because ndine imwe imba yandiri kuvaka kuZimbabwe, kana ndine imwe imba yandiri kuvaka yandiri kuda kutenga muUK. Unotori neimwe kudhara uda kutenga H2. Unotori neimwe imba kudhara uda kuvaka imwe H2. Unotori neimwe mota kudhara uda kutenga H2. MuChristian 1 anoita motikari 4. Pastor 1 anoita, kana bishop kana prophet 1 anoita motikari 4. Muchechi make mine mumwe munhu asina motikari 1. How do you explain that? Yet the people who are identified as Christians, ecclesiasts inoti, on this earth to be happy and to do good while you are still alive. How do you make these things? Kuti iwewe une account yako ine 5,000 pounds, hauna chikwereti, hauna chini, asi pane mumwe munhu ari kutambudzika, who cannot buy a pair of shoes, who cannot send their child to school, who cannot pay a medical bill, ari kutofa. Yet 5,000 pounds is sitting in your account
and you do not have anything to use for it, and you are calling yourself a Christian, what type of life are you leading? Are you living as a Christian? Are you a Christian or you are a pseudo Christian? Nekuti, you cannot be happy. Let's be honest. You cannot be happy. You cannot be happy. Neighbor wako ari kuchema nekuda kwekuti ashayiwa mari yekuendesa mwana wake kuchikoro. Mwana wacho uri kutomuona akagara panze apo kuti adzoswa kuchikoro. Neighbor wako mwana adzoswa kuchikoro. Iwewe 5,000 is sitting in your account. Then if you are a happy Christian in such a situation, something is not right. Something is not right. Uri Anania, uri Sapphira, one way or the other. If we are Christians, wandinoziva wandakatsanangurirwa naActs of the Apostles, wandiri kutsanangurirwa namunzwisisi weuchenjeri kuti I know that there is nothing better for men than to be happy and to do good while they live. There is no way you can be happy. Ndakambonzwa inini nhau dzinotaurwa nevanhu kunzi kana uchida kuona kuti vanhu vanokuda sei, rwara. Warwara wobva washaya kuti wobva wati inini handina cash. Mzukuru, how are you? Welcome to the program. Hanzi rwara wobva wataura kuti ndashayiwa mari yekuenda kuchipatara. Bhiri racho hariri kudiwa, kuri kudiwa $50 or 50 pounds per day. Just watch the response. Inokutambudza mari iyoyo yekuenda kuchipatara. Kune vanhu vatiri kunzwa vari kufa kumusha uko nekuti washayiwa mari yekuenda kuoperation, washayiwa mari yedialysis, washayiwa mari yekutenga matablets. But listen, what happens kana munhu yeye afa? Vanhu vakanga vakamutarisa achirwara, they will contribute more than they contributed ari mupenyu to bury them, kuti patengwe chikafu chekudya panhamo. But ari mupenyu they could not. So you cannot be happy, vana vaMwari. You cannot be celebrating. You cannot be finding sleep, money sitting in your account, and yet somebody is languishing in pain. Driving 4 cars, yet someone is walking. Changing jobs, yet someone is looking for just one. Kuita hembe dzakawanda zvokuti hautomboziva kuti ndakaipfeka rini kutodzikanganwa. Yet kune mumwe munhu ari kufamba nezvigambo. Inzwai mufananidzo watakapiwa neBotswana as a country. When ZANU-PF was saying, taakupiwa mega deals. I'm not going, it's not politics. Botswana say, the president of Botswana then stands up and say, you know what, all you're hearing on social media, it's not right. Here we are in Namibia. We have got surplus equipment. We have got surplus medicines. We have got surplus this. We cannot enjoy life as a country while our neighbor is struggling. People are coming from Botswana, from Zimbabwe to come to Botswana to buy medicines and to be treated. Yet we are standing. We should be found to do something. President wenyika akati aangadye sadza richidzika, neighbor achitambudzika.
ko iwe ndo unonzi hunhu, ndo kuve munhu. That is being human. Whether you are a Christian or not, this is being human. You cannot celebrate, you cannot find sleep, you cannot eat sadza richipinda kunyange zvichinzi nhamo yemumwe hairambirwe sadza. You cannot enjoy life while your neighbor is languishing in poverty, is languishing in pain, is languishing in problems. It's time to stand up. As a Christian, usemukristu uri kurarama upenyu hwakaita sei? Hanzi namunzwisisi weuchenjeri, happiness and doing good is what is expected of a human being on this earth. Yawakasikirwa naMwari kunzi heyo nyika, ndiri kukupa nyika kuti unakidzwe nayo, uione, uichengetedze zvakanaka. What type of a life are you leading? Inzwai munzwi zvinotaurwa naMika. Muprofita Mika pachapter ya 6. Mika chapter 6. This is Old Testament. Mika chapter 6 verse 8 inoti, he, referring to God, he has showed you, oh men, what is good. Iye Mwari pache zvake akakuratidzai vanhu, akatiratidza isu vanhu what is good, kuti chinonzi kuita zvakanaka chii. Asati amboita chimwe chinhu, asati asika munhu, akasika denga nenyika nezvinokambaira, nezvinobhururuka, nezvinofamba, nemvura, nemiti, nemaruva, nemaherbs, everything. Zvavepo akachiti ndakuchisika munhu. Now, iwewe uri mukristu iwewe, uyo uri mukristu iwewe, ndakuti ndikubvunze mubvunzo kunzi, ari kunzi hanzi naMika, Mwari akatiratidza muenzaniso wekuita zvakanaka. Vangani venyu vari kuzvara vana vasina kuvagadzirira? A life. Vasina kuisa zvinhu in place zvekuti mwana uyu watiri kuzvara, for the next 18 years, they will be sitting good. They will have a good life. Kana kuti tiri kungoita vana takakutsinzinya. Tichingoti aiwa vana vanochengetwa naMwari. Yeti Mwari ari kuti through prophet Mika, Mwari akatiratidza zvakanaka zvokuti hatisiki vanhu tisati tavagadzirira pekugara nepekurara nezvekudya nezvekunwa nezvekuita sei. Hatisiki vanhu tisati tadaro. But Christians who believe and preach about oneness, togetherness, and being in one mind and one thought and one body and doing things in one accord, tiri kusika. We are not following. Ndati iwewe zvikwesene nhasi. Uri kumboendereko kubasa iwewe. Kubasa chauri kumbonyatsoendera kubasa. Uri kuendera kubasa kusimudzira nekukuridzira imba yaMwari here? Ndo zvauri kusenzera. Extra shift yauri kuita ndeyekuti basa muimba raMwari risimukire here. Kana isiri, let me tell you one thing. Kana kupasika kwamuri kuenda, kana kupasika kwatiri kuenda, kupasova kwatiri kuenda, kana tichinge tisina mwoyo mumwe chete nekufunga kumwe chete, tichiisa zvinhu zvedu pa1, pasina anoti ichi ndechangu, tiri kunyepa.
tiri kutoidyira pasika yacho kurohwa, inotaurwa naPauro, inotaurwa nanaPeter nanaJohani kuti ngatidyei tiine mwoyo wakanaka, takachena zvakanaka, nekuti tinodyira kurohwa kana tichidya tiine mhosva. And how many times have you gone to Passover iwe usina kuisa zvinhu zvako pamberi pavapostori kuti zvigoveranwe nevanoshaya, asi wakamira? If you have got 2 houses, iwe mupostori ari kuteerera, if you have got 2 houses, hausi mukristu, like it or not, hausi. Kana uri pastor who owns properties, personal properties, hausi mukristu. Ndozvinotaura shoko, ndozvinotaura zvakazi mabasa avapostori, ndozvaanotaura mabasa evapostori. Kana uri muvhangeri une maproperties, minda, hobho, asi kana uri kuti minda iyoyo nekuwanda kwayakaita iri kuunza zvinhu mumba yaJehovha, ndeyaJehovha, ndiwe uri kuita zvataurwa naEcclesiastes kuti pasi pano pakagadzirirwa kuti tifare nekuita zvakanaka. And tinoita zvakanaka kana tichinge tichiita fight, tichinge tichiita thrive or strive to see our fellow humans, our fellow Christians live a good life, a happy life. And you cannot live a good life kana iwewe uri selfish. You must practice selflessness. And then by 8, Micah 6 verse 8, he has showed you, O men, what is good. And what does the Lord require of you? Mary, God has shown you what is good. I love these prophets. I can not profit at now, Maswad. Seka zvakumvangere mangwende. Seka zvakumvangere mangwende. Waprofita atanawo mazwana. Amene kuti vanombowerengawo here mabhuku ana Isaya, vanombowerengawo here vana Mika, vanombowerengawo here vana Dhanieri, vanombowerengawo here vana Jona, vanombowerengawo here kuti vamwe vaprofita vana Eri. Vakange vachiprofita sei? Vaprofita vemazuva ano fake, vaprofita vemazuva ano vanonyepa, vanosenzesa zviri mupfungwa dzavo nekuda kwekuti Mwari vandituma, iye Mwari obva ati kwete, handisiri nindavatuma. It's very interesting. We talk practical stuff. In church yedu Apostolic Faith Church inawo waprofita, inawo waprofita. Kana neniwo ndiri panapa ndinoprofita. Ndinoverenga kuprofitiro hwaitwa vamwe, ndinorotawo hope, ndinoverengawo hope dzairotwa nevamwe kuti waimborota hope dzakaita sei. Vamwe vaprofita waimboprofita sei. Vaprofita vedu vemazuva ano vakuprofita zvimwe yakaipa. Kunzi aiwa ndaona kumashure uko kumusha kuZimbabwe, ndiri kuUnited Kingdom kunokwini, kumusha kuZimbabwe kochiita mumwe munhu ari kugara dare, kumusha kuZimbabwe kugara dare manje rekuti asimudze mhepo dzigodiyambuka makungwa esaya kuuya kuzondikanganisa inini kuno kwinini. Muprofita iye akasimuka. Hello Pelagia, how are you my sister? Muprofita ari kuprofita we inzwaiwa naMika. And Mika andotaura, and what does the Lord require of you?
aitaurwa naMwari. Mwari uchitaura kuti onai, he has showed you, oh man, what is good. Wega ni Mwari uchitaura nemuprofita. Ari ini Mwari pauzima, I have showed you what is good. Yeah? And what does the Lord require of you? Mubvunze. Saka nekuti Mwari akakuratidza zvakanaka iwewe muKristu. What does he require you? What does he require from you? What does he expect from you? Inzwa Minduru. To act justly and to love mercy and to walk humbly with your God. To love mercy, to love mercy, to act justly and to love mercy. To act justly and to love mercy. Ukatasa nyaya iri kunetsa muZimbabwe mazuva ano, nyaya iri kunetsa muZimbabwe inyaya ye rule of law. Inyaya ye justice. We are crying tichitisiso. There is no justice. There is no rule of law, or the law is applied preferentially. People are treated differently. If you are in the wrong party, then the law is constantly chasing after you. If you are in the right party, then people turn a blind eye. Even if you murder someone. If you are in the wrong political party, the law and the police will turn a blind eye. If you are in the wrong party, they will be chasing after you. They will find you. They will be there and taken away. Anzi, izvozvo zvatiri kuchema zviri kuitika munyika. Mune maChristians muparliament, mune maChristians mugovernment. Tinovanzwa mapoliticians achitaura vari tori kuchechi musi weSunday, vange vari kuchechi, vange vari kupi. Yet they are not acting justly, and they do not have love and mercy, and they are not walking humbly with God. Hanzi iwe handisi sister, ndiri wife, chilo wazvinzwawo here izvi. Murume wedu akutita masister. Ko handiti ndimi masister in law, ndimi masisters in law ka. Madzimai angu ari kuchema paFacebook kuti hanzi taitwa masisters. Nhasi vari kuramba kuti tinenge tichiitana masister in law, sister in law. Ndikakunzwai futi muchibvuma kuita sister in law. Last week ndaitaura ndikati inini kuna brother in law, kuna mother in law, kuna father in law, kuna sister in law, but the wife is the law. Ndo murayiro, ndo mutemo wacho. Saka imimi ndimi zvinhu zvacho, imimi ndimi zvinhu. Right, back to our story. Ndo chivanhu, and this is what we do best. We will always remain human. So ndiri kuti inini imo politics, mapoliticians imomo mune vanhu vanozviti maKristu. Nendera uchizonzwa vamwe vachiti it's very difficult to be a politician and be a Christian at the same time, because pane a clash of interest. But I disagree with that, because there is nothing that stops you to remain humble, to remain loving and merciful, and also to remain just in politics. There is nothing. Uri musoja, hakuna chinokutadzisa kuti unge uine rudo, uine tsitsi, wakateramira, uine nyasha. Nothing stops you. Uri mupurisa, hakuna chinokutadzisa kuti uite these things. In any profession, kana uri muKristu, if you know kuti this is what is required of me by God, then you will be able to live a life that is just, love and mercy,
and walking humbly with your God. Love, nyaya yelove tiri kutabva nayo kubva kuna Ecclesiastes kuri kungotaura uri mupenyu. You must be happy and you must do good. Doing good is love. John obva anyora kuti rudo rwedu ngarusawe rwemazwi nerurimi chete, asi kuti zvionekwezve nemabasa, zvionekwezve nekuita. Action. In Micah chapter 6, I will repeat. He has showed you, all men, what is good. And what does the Lord require of you? My wives. What does the Lord require of you? My brethren, my sisters, my brothers. What does the Lord require of you? To act justly. To act in a just way. Pasina favoritism, pasina chikarabwino, pasina chizivano, but just being fair. Now tell me, iwewe nhasi mandirano ndichitaura newe mwana wamai, mudzimai wangu ndichitaura newe nhasi on Facebook, ndichitaura newe on YouTube. Are you just? Or you show your favor? You show unfairness. There are certain people that you favor. There are certain people that you are not tsara. There are certain people that you talk to. There are certain people that you avoid. There are certain people that you give. There are certain people that you do not give. Unototaura kuti ningiuya musamupeba, ningiuya uya musanibhona mudaiso, ningiuya musada. Are you the one ari kutaurwa naMika, waakatumwa naShe kuti vaudze? Are you walking humbly naMwari? MuKristu uri kurarama upenyu hwakaita sei? Just tell me. Upenyu hwako hwakaita sei? Ndati kana uri muKristu, werenga mabasa. Let's read kuti mabasa evapostori vandiri kutaura uyu, ndiri kumbotaura mabasa evapostori vandiri kuti ari kumbotaura kuti kudiko kuti anombonzi muKristu akamboita sei? Vana vaMwari, zvakangoma. Now, inzwai munzwa. Acts of the Apostles 4, part 32 kusvika part 37, right? This defines a Christian. Hakuna imwe. There is nothing else. Because after all these things, wakomana wana Peter nana Johani nana Mark nana vaonekwa wachita basa irori. Ndopa wakanzi, yes, these are the real followers of Christ. Ndakamboona imwe documentary nini inoti Jesus paakanga akuita basa rake, he did not own a single property. Asa anofanidza. Jesus Christ did not own a single property. Akanga aine peya imwe chete yemanyatero ake, nepeya imwe chete yegamenzi rake, hanzi nekapu yake imwe chete yekumwira mvura. Akange asina. Kana paafa akaenda asina nekuti vanhu vakatogowana gamenzi rake ari pamuchinjikwa. In mabasa evapostori, Acts of the Apostles, iri kutaurwa naMika kuti we must act justly and to love mercy and to walk humbly with your God, to live happily and also
to do good while you are still alive on this earth. Mabasa evapostori chapter 4 32 verse inot. All the believers selected kuti all those people who believed in the word of Christ, all the people who believed in Christ and were called Christians. And today, you are a Christian. You are called by the name of our Lord Jesus Christ, Christian. You are a believer in Christ. Hence, you are a Christian. And this is what should define you. All the believers were one in heart and in mind. All the believers were one in heart and in mind. This makes the total human being. In body and spirit, they were one. Now, chizvibvunza iwewe, chizvibvunza nhasi iwewe kuti uri muChristian iwewe, uri muKristu. Muchechi mako chaimo chaimo mauri kupinda, muchechi mauchaenda musi weSunday, kuchechi kwauchaenda musi weSaturday, kuchechi kwauchaenda musi weThursday, kuchechi kwauchaenda musi weFriday. Pane mumwe munhu wausingapindirani naye. Pane mumwe munhu wausingapindirani naye wakatomaka kuti hanzi uya kunyange zvikaita sei, hanzi kunyange Jesu maybe Jesu akatoburuka. There are some people who say that maybe Jesu akatoburuka. All the believers were one in heart and mind. No one claimed that any of his possessions was his own, but they shared everything they had. Imba inoi inofanira kudeclarewa kunzi haisi yangu, haisi yedu baba namai mangwende. Imba ya Kristu, imba ye Church, Apostolic Faith Church. Kana paine muKristu ari kutambudzika nekugara, ari kushaya pekugara uko, pane room isina munhu. Pano iripo room isina munhu. Kana kuine muKristu ari kushaya pekugara, ari kutambudzika nekushaya pekugara, haafanire kushayiwa pekugara, haafanire kutambudzika nekuti pano pane imba yaKristu, imba yeApostolic Faith Church. This is what Christians are, but we can't do it. We are lying. Tiri kubiridzira Jehovha. Tomubvunza kuti tiri kubiridzira ipapi. Wotiti ipapo paproperty yenyu yamuri ipapo muri kundibira zvisingaiti. Nekuti muri kutaura kuti ndeyenyu, yeti chitenderano chevaapostoli. Apostolic Creed inoverengwa mumachechi kweRoma uko kana kuti kuma Church of Catholic Church of Christ and so on. Chitenderano chevaapostoli chinotaura kuti we are one in body and spirit, in heart and in mind. We are one, and we do declare that we don't own anything. No one claimed that any of his possessions was his own,
but they shared everything they had. And munzwe zvakazoitika, with great power the apostles continued to testify to the resurrection of the Lord Jesus Christ, and much grace was upon them all the time. Nyasha dzakanga dziripo pamusoro pavo, vapostori vachiramba vachiparidza, vanhu vachitendeuka, achibva ati ini ndenge ndinemba dzangu 4, ko ndinodzidireko dzese dziri 4, 3 idzi ndakudzitengesa kuti ndingosara ndine pangu pandinogara nevana, dzimwe dzese hadzina dzakutengeswa, mari yacho proceeds dzacho dzakuenda uko, kana kuti dzimba dzacho dzese dzadzekereke, maproceeds anobva mudzimba imomo anenge achiuya kuti aite basa remukereke rekuchengeta shirikadzi, rekuchengeta nherera, yekuchengeta vanorwara, yekuchengeta wakadai, yekubatsira vanotambudzika zvakadai, yekuendesa kwakadai, yekuita zvakadai. Kereke raMwari ropfamba kana newe shoko rati you will be happy and you will enjoy life. Iri kuenderera mberi ichiti, there were no needy persons among them. For from time to time, those who owned lands or houses sold them, brought the money from the sales, and put it at the apostles' feet, and it was distributed to anyone as he had need. Inzwai, ndambotaura inini kumashure uko kuti kana tiri maKristu hatifaniri kuwana anoshaya. Haungadye sadza une minda une maprazi 2. Why do you need two mafarms? Mumwe asina kana even one. And within Christian communities, there shouldn't be anyone who is needy. There shouldn't be anyone who is needy. And there wasn't anyone who was needy. No one was living in poverty. No one was living in nothingness. Hakuna aiti handina tea, handisi kumwa tea nemukaka. Hakuna aiti mwana hasi kuenda kuchikoro. Hakuna aiti inini ndikushaya chekufambisa kuenda kubasa. No. Nekuda kwekuti from time to time, people would bring in resources. Now, postori yababa ukaiti ngaibhadhare mari. Just recently, I think a lot that audio has gone viral on social media of someone in Zimbabwe who posted a video achitaura kuti hey, nzwai zviri kuitwa nechechi yeAFC, wakaita a policy. Delani Moyo, how are you? Welcome to our program tonight. If you want to join in and talk with me on this talk show, please feel free to make a request and I can add you on. Titaure kuti semuKristu uri kumborarama upenyu hwakaita sei? Uri kurarama upenyu hwemukristu here kana kuti you are a pseudo Christian, you are a fake Christian, a Christian who is just wekungofungidzira kuita kunhuhwidzira kudai sekuti hamukristu. Mukristu wekuti once atongobvisa bhachi rake, once abvisa glory yake, once abvisa hembe uniform yekuchechi yemubvuwi, once abvisa rosary, you cannot tell kuti mukristu. What type of life as a Christian are you leading? Now, ndikutaura ini kuti uyu anzi akuna akanga ari needy. Why? Nekuti vanhu vairamba vachibvisa. Poshayiwa anoshayiwa. But today, iwewe zvifunge. Just reflect on yourself. Don't think about anyone else. Ndiwa nani vari padyo nawe iwewe? Even in your family. Wana wako baba mkuru. Wana wako mainini. Wana wako tete wa mainini wa sekuru wa mkomo. Iwe uri mukristu iwewe. Uritori mukristu ibaba.
mbuya wekwamai guru hawana bhutsu. Pastor wako wekuchechi ane bhutsu dzisingaverengeki, anofamba nemotikari dzisingaverengeki, haatozivi dzimwe motikari dzacho anotomboikangana. Imba yake ane imba ine marooms akawanda zvekuti hazvitauri. Iwe uri kuenda kuchechi uri kunobhadhara kuna pastor, kuna prophet who is already rich and misusing the finances dzinofanira kunge dzichibatsira nherera nechirikadzi muchechi imomo. Asi una mbuya wekwamai guru vanofamba netsoka, vane manga nekuda kuti havana bhutsu. But you have got this boldness yekuti no, kuna papa or kuna prophet or whatever, kuna muvhangeri, tiri kurarama upenyu hwakaita sei. Usambofunge next person, iwewe zvibvunze iwewe, zvibvunze iwe pache zvako kuti inini zveshuwa zviri kutaurwa pamabasa evapostori tikaenda nayo tikadzika nayo pa35 pa36 inoti Joseph, a Levite from Cyprus, whom the apostles called Barnabas, which means son of encouragement, sold a field he owned and brought the money and put it at the apostles' feet. I know people, we are going to universities, we are aiming to become doctors of philosophy, we are aiming to become the masters of this, we are aiming to become first holders of degrees of this, so that we get a good job, and then what? And then what? Hanzi namuprofita Mika. God has showed you, oh men, what is good. God has showed you what is good. God has showed you what is good. And what does he require of you? To act justly and to love mercy and to walk humbly with your God. To act justly. Mabasa evapostori. Kana tiri maKristu, I'm telling you, if we really want to be Christians, if we really are called by his name, those who are called by his name, put Christians, we should reflect, we should search inside ourselves and say, where do I really stand? Am I a Christian, or am I a Christian, or I am a pseudo-Christian? I am I'm pretending, I'm trying to get mahumbwe, pretending. Am I a pretend Christian or not? Vana vanotoita kumahumbwe, isu takaita mahumbwe, kasi mahumbwe maiteta mahumbwe ekuti munorarama upenyu hwekumahumbwe zvotoita kuita kunge upenyu asi husiri upenyu. Kana mahumbwe apera, because mune muchibika sadza racho anenge ari mavhu, mune muchidira mvura mumagaba, mupakurirana muchiti amai nababa chichichi, takuenda kundorara muchikukuridza nemuromo kuita semajongwe, kukuriko kwawedza takuenda kunotamba. But akange ari mahumbwe. Tiri kurarama uKristu mahumbwe here, wekuita kunge maKristu isu tisiri.
mabasa evapostori defines. Handei kuna vakorindi that nyaya yatiri kutaura panapa isisu, nyaya yandiri kutaura chete, mufunge vana vaMwari, nyaya yandiri kutaura chete yamanzwa ichitaurwa nevesara inyaya yerudo, kuti kana tiri maKristu, if we are called by his name, that we are Christians, one thing that should identify, that should stand tall to every Christian is love. Something that should stand tall on every Christian is love. Nekuti Jesu ndo chinhu chakataura kuti musave nechikwereti nemumwe kunze chechimwe chinhu kunze kwerudo. Kutsvira mwoyo kuti nhasi handina kutaura, nhasi ndinguya ndane nguva ndisina kumuona, wazendera ndagarisa ndisina kumbowaona, mwoyo wako wotorwadza, wotoita kuvatsvaga, kufona nekufona nemasikati nemanheru kutsvaga kuti pedzina kuita ngo uchadhiraivha kukwira ndege kuenda kuManchester kuti muri mbori papi kweimi mutsiri kubatsira. Hanzi musave nechikwereti chechimwe chinhu, asi kuti chikwereti cherudo. Now, I'm talking about kuti maKristu, what we should foster within us if we are real Christians is love, love, love and kindness. Manzwa Mika achitaura just love and mercy and being humble and loving and mercy and humbleness. And the Acts of the Apostles arikutaura kuti hakuna mupostori akange achirarama upenyu hwake ari oga. They were in one accord in mind and in heart, in body and soul, and there was not a single apostle, no single believer was living in poverty or was living in nothingness or aishaiwa kuti handina chinhu, because they all would bring things together, some to the extent of selling their possessions and bringing the monies to the feet of the apostles, and then proceeds will be distributed according to need, and there was no one. Ainzi ashaikwa mushonga wekuenda kuchipatara. There is no one. Ainzi arara ine nzara. There is no one. Ainzi ari kubatwa zvisiri zvinhu kuti tikaramba tichiverenga tichienderera mberi namabasa aapostoli tinonzwa kuti pane vakadzi nherera neshirikadzi dzimwe dzakanga dzaakuzochema kuti tiri kutsarwa. Kutsarana kunouya. I'm not going to touch that, but it's a topic for another day. Today we are talking about personal reflection. What type of life are you living as a Christian? Rudo, loving and kindness and forgiveness. Yeah? Loving and kindness and forgiveness. Empathy, compassion, altruism. Wapedza muKristu. Ukatarisa hauzowenana Anania naSafira vari pachapter 5. Nekuti nyaya yakabata Anania naSafira inhau yekuhakira, inhau yekuhakira kuti zvandatengesa, yesi ndiri kuda kuisa zvinhu zvangu zvese, but kuna namangwende waiwaiwa nenungo dzisingaite, wakagara wakanga wasingadi kusenza. Kune vamwe vanhu vanosenza, hama dzinodiwa. Ndinorwadziwa ndichinzwa dzimwe mhuri dzichichema kuti inini maresources epamusha panapa, mari yepamba panapa, inini ndini baba ndinosenza, mai vane usimbe, kana kuti ndina mai ndinosenza, baba vane usimbe, therefore havangafanire kuti waenjoye maresources epamusha pano epamba pano equally nekuti vane nungo. These are families. Yakanzi mukadzi akasiya baba, murume akasiya baba, wakauya pamwe chete kubatanzwa kuita chinhu chimwe chete, vakabatanidzwa. Chinonzi chabatanidzwa naMwari hakuna anofanira kuchipatsanura. Mika oti
Mwari wakatiratidza what is good. Ende munenge muri makristu muchiita zvinhu zvakadai so. Munenge muri makristu muchiita zvinhu zvakadai. Ochicha kuti saka ukristu mahumbwe nekuti kana mave pamwe chete hakusisina anoti ichi ndechangu. You are in one accord. The believers were in one accord, in mind and in heart. Families should be in one accord. Vana vekutenda vanofanira kunge vari in one accord, be it in church, be it mumba as families mumadzinza edu. We must be in one accord. No divisions. Kana muine ma divisions, it shouldn't be you, a Christian, who is causing the divisions, who is fueling the divisions, who is gossiping about the divisions, who is firing up the divisions. But you should be found to be the mediator, somebody who tries to bring the divided people, the divided persons, the divided brothers, the divided sisters, the divided mothers, grandmothers, aunties, and everything. You should be found to be the one who is mediating to bring them together, to be in one spirit, mind, and heart. And then, hapana anoshayiwa. Neshoko raMwari rinokura. Neshoko raMwari rinoenda mberi. Nemashura nezviratidzo zvinotanga kubuda mumachechi. Vakafa vanomutswa, vazvibibi zvinofambiswa, matsi anovhurwa nzeve, zvimomo zvinovhurwa muromo, mapenzi anodzikamiswa, zvinhu zvinofamba zvakanaka, and the church of God will move. Newe upenyu hwako muKristu uchisenzera imba yaMwari unoendeka. 1 Corinthians chapter 13. Rudo rikutaurwa naMika, rikutaurwa naEcclesiastes, rikutaurwa naActs of the Apostles. Paul anorusimudzira, apenyerwa. Pauro apenyerwa, anosimudzira achitaura kuti hanzi, if I speak in the tongues of men and of angels but have no love, if I speak in the tongues of men and of angels, but have no love, I am only a resounding gong or a clanging cymbal. Pastor Sendera, thank you for coming live. How are you? I am good, thank you. Yourself? I feel blessed. Hallelujah. And how is Gosport? Gosport is brilliant. You can see it in my eyes. It's doing good. Yeah, I can tell by the expression on the face Thank you. that you have been up the mountain and like Moses, and you really need some curtain. Maketeni ndo atiri kuda kutobvisa iwayo kuti zvidzikitiro. My sister, my Shona, how are you? Buffalo image. Ugoyona. Target crash up Tambu Puan. Hallelujah. To those who are watching on YouTube, we have got Pastor Zendera on Facebook. So you will hear. I'm going to increase the volume
so that you can hear him clearly also on. What is happening now? Right. Titaurei zviri sei sei. No, this one is, I've been dipping in and out, So Yes. but that's why shoko rakanaka rekuti, 432 dzamabasa vanhu vaiti zvese ndezvavo hapana aishayiwa. Yes. And I think the other bit yandanzwa zvangu yange iri yekuti people have become quite very possessive, quite very material. Even the church has taken, that approach of being quite very materialistic in terms of its sense of worship. Saka maybe nyaya hombe inova yekuti toita sei. Hallelujah. Yes, toita sei. But I think as children of God, maybe I only have one man, akaita sekundidzidzisa. He's on the wrong side of the history of Shokura Mali. But there's a gem performance verse 1 Roga. And that one, I salute him for that. If you read, Genesis chapter 33, verse 9. What does it say? Ndakabvisa page yacho. That's where the problem is, because munoita munamato vanhu vakakwachura mabhaibheri. Right, Genesis 33 verse 9. Yes, ndiani uyu? He notes, but Esau said, I already have plenty, my brother. Yeah. Keep what you have for yourself. Very good. Simple and very straightforward. He is a man who ndikasimuka Sunday, hey, Esau, this and that. Kuchishanu, hey, Esau, this and that. Pamapungwe, hey, Esau, this and that. But he was offered things in terms, forgiveness in Galapo between you and me as brothers. It's not going to be based on what you have given me. Because vaiona vakatarisa vaigona kufunga kuti reconciliation yakaitika panyaya yekuti akapiwa something nemunun'una. But Esau says, no, I have got plenty. It is, that moment yekuti if the church, if vanawamari vakasvika pamoment yavanonzwa kuti I think ndakunzwa mupangeri muchitaura nyaya yekuti maprice 2 unoadii. Chinoita kuti ndimade ndechekuti ndiri kuti zvakataurwa naEsau zvazvina nebasa rezvo. Asi neSunday ndichasimuka ndichiparidza kuti zvakaitwa Esau anga mwoyo wakashata akazodii. But inzwa kapa ari kutaura kuti I've got plenty, I've got enough. He gets to a point where he says he is self-sufficient. I don't need your things. Yes, I don't need. When would you, as a pastor, when would you, as I don't know, as a bishop, as a evangelist, as a pastor, as a prophet, when do you get to that point where you'd say, I am self-sufficient. I've got enough. I don't need. Keep it for yourself. When? Because if we have been chasing all this, we have been chasing something. Yes. But at what point would that be reality to us to say, Zakwan. I've got enough? Zakwan.
and I'm not going to have any stress about anything. Mm. But azvinoita ndezvekuti stress yekutsvaga prize number 1 payakanga yopera takapinda mustress yekutsvaga number 2 payakupera ino tiri kustreseka nekushayiwa number 3 topinda nayo. Yes, ndosoka uchiona kuti iye zvinezvi mukanzwa mangwende mame necontract yemobile phone munogomera pakati apa pamakuudzwa kunzi hama kurun out of contract. Before you know it, you've signed a new contract. matanga nyowani. Right. So muchitaura kudaro imimi vanhu isisu tiri kudaro tiri kurarama upenyu ihwoyo. Kune vanhu vakateerera, kune vanhu vachateerera vari kurarama that life. Is that an ideal Christian life? Or this is living a life yekuti tiri kurarama gehena zviri pachena, riri pachena, toita sekuita kunge tisingazivi, living in self lies, in self deceit. Okay, Regandi, to answer your question, yes, these are ideal candidates kuti vave vaKristu. Yeah. Saka tiri kurarama upenyu hwema-ideal. That's the reason why tiri varwere in that area. Ndosaka tichida kurapwa naKristu. Titori varwere mukorido iyoyo. And our going to Christ, to anyone who then gets there to say, I'm up the mountain, I've seen it all, ndakatopedza ndakadai, then it means ngachitora shoko rakaudzwa mujaya mupfumi naJesu kuti chienda unotengesa zvese upe varombo. Wouya wonditeera. Yes. Then kana achidaroyo toziva kuti we've got somebody who is, but the fact that we cannot do it, then it means we are in the process yekudzidza kuti tive vaKristu. We are not yet. We are rightful candidates. Okay. This whole discussion chaingatipuritsire kana kuti mukuinzwa the bits and pieces dzandabata ndichita get in and out ndechekuti we are thriving, tikutonanavira. We are not yet there, but that desire and hunger drives us to want to be closer to Christ and be Christ-like. All right. Now pastors endera nyaya yangu manje inouya pekuti imuri kuti we are thriving. But if we go to Acts of the Apostles chapter 4, the believers, the moment they believed, they were in one accord. They signed to the fact that we are in one accord, in mind and in heart. Right. Now, but is this situation yamataura manje iri kutiratidza sekuita kunge chechi yachoka haisitori in one accord ba, iri kutendeutsa munhu wacho. It's not in one accord. So how would it then make people, how can it make people thrive to become in one accord when in itself it has become poison? Correct. Tamotaura nyaya yekuti vanhu vari kuenda vachitowana MRI sei kuhospital iyo chabva asina kumba. Kuchurch zviri kuitika, vanhu vari kuwana chirwere kuchurch chabva asina pamuchinjikwa pagokota. Believers believe in something. 432 yatiri kutaura nezvayo. One thing chatinoda kuti nditaure nezvacho maererano nebelieving the church. 432 vakanga vakaunganapo vatiri kunzwa ava. Yes. They were believing in the name of Jesus Christ. Yes. Ndosaka makanzwa Peter achisimuka anotosimuka achiti kana kukoti zvanga zvichitendeka varomeka vati tabaya pamwe. And believe in him, because in the name, believing in the name. Because isusu na Apostle Paul, we are now believing in who he was and what he has done to us. Okay. Yes. Those become two different dimensions. They could believe kwechikwata chokutanga. Unfortunately, I've lost Pastor Zendera. I think he will come back and join up. Now,
Pastor Zendera wangu wari kufamba nebhandi rekuti vaprofita, not vaprofita, rekuti mabelievers during that time and then Paul's time, madimensions angati siyanei. Yeah, I was going to move on to Corinthians, 1 Corinthians. That's kuti nyaya yerudo yatiri kutaura kuti vana vaMwari, kana isisu tine mwoyo mumwe chete nekufunga kumwe chete, zvanzi kurarama pano kurarama upenyu hwemukristu. Listen, if I speak in the tongues of men and of angels but have no love, I'm only a resounding gong or a clanging cymbal. Love, love, love. Kereke ya nhasi haisisina rudo. Kereke ya nhasi haisisina rudo. Kereke ya nhasi haisisina kindness. Kereke ya nhasi haisisina forgiveness. Kereke ya nhasi haina compassion. Kereke ya nhasi haina empathy. Kereke ya nhasi it's not altruistic. The church today. Hence, the believers who are the people whom we are converting are finding it very, very difficult kuti wawe in one accord, wawe in one spirit, in one mind, in one heart, in one body, wawe chinhu chimwe chete, nekuti source yacho is not one. Now look at it this way. Kana uri kuconverta kuenda kunonamata Mwari uri muchechi inoparidza prosperity, inoparidza about enrichment of the individual, inoparidza about self progression, inoparidza about self me, inotengesa zvinhu maproducts muchechi to enrich the owner of the church rather than the welfare of the needy. There is no way makristu arimo vanoziti tiri makristu vari muchechi imomo vangambove nechido chekuti tinoda kuti tipe nditengese munda wangu ndounza mari yacho mukereke kuti igogoverwa kunerera nechirikanzi. I was saying the other time, pane video, pane audio yakaenda which has gone viral about somebody who is castigating the Apostolic Faith Church kuti yakaita come up with a policy, yakaita come up with a budget, and iri kuda kupromota kuti itengere bishop motikari and kutengera pool car yekuti church igosenzesa pakuita basa raMwari. That audio has gone viral. The reason why it has gone viral is it's very simple. That person is honing on the fact that the church has turned into a money making venture. But that is not the point. If you look at the policy, iri kutaurwa nemunhu yaasina kuverenga akapedza, because it's long, it's 52, and the way that policy was formulated, it's quite simple and straightforward to someone who has got some basic knowledge, possibly very, very good at O level, A level, and above. It's not easy to understand. That's the truth. But that's beside the point. The point is, nekuda kwokuti chechi iri kuonekwa sekuita kunge yakutsvaga mari kwete kuparidza evhangeri, zvakuita sekuita kunge zviri out of character. But it's very simple and straightforward.
tengesai mapurazi, tengesai dzimba, tengesai motikari dzamuinadzo, maproceeds acho ouya pachitope, tivake chitope, ouya pachechi, chechi dzoakwa, ouya pachechi, nherera dzochengetwa. But the same people who are castigating such a move are the same people who own 2 houses, 3 houses, 4 houses, yet vari kuti vanorarama pachitenderano chevaapostoli. Anziko, if I have the gift of prophecy and can fathom all mysteries and all knowledge, and if I have a faith that can move mountains, but have not love, I am nothing. I want you, my fellow brethren, to continue reading 1 Corinthians chapter 13. Kusvika kwainoperera, inotaura pamusoro pekuti chinhu chinonzi rudo mukereke, chinhu chinonzi rudo muupenyu hwako iwewe semutendi. You, my sister, my brother, my grandma, mother, whoever, chinhu chinonzi rudo paupenyu hwemukristu is very important, because this is the thing. If chechi kana yashaiwa rudo, chechi ikatungamirirwa nevanhu vasina rudo kuvanhu, then that church is in big trouble. Nekuti it becomes a church of extortion. Let me tell you point blank. Church dzinoita miracles every Sunday. Church dzinopromota miracles every Sunday, every Thursday, every Friday. Miracle healings. Dzashaiwa chinhu chinonzi rudo. Dzashaiwa chinhu chinonzi rudo. And dziri kuvhiringa shoko raMwari. Handisi kuti mashura haaitiki. Inini, I will tell you my experiences nechurch yeApostolic Faith. Mashura ndakaona. I have said to some people, I have been in the Apostolic Faith Church for quite a while, and I have seen some wonderful works. I have seen maprofita vanoprofita kwete zvekuti uri kuteerwa nemweya yakaipa. Vanoprofita vanotaura zviri kutaurwa naMwari yezvichaitika mukati meupenyu hwekereke, hwenyika, kana hwako nekufamba kwenguva. Mwari wachitsanangura. Ndakaona vaprofita vemashura. Ndakaona vaprofita vanopredicta kuti mvura ichatanga kunaya musi wani, kudunhu rakati nerakati nerakati nerakati, mbeu ngadziropafadzwe, endai munoisa pasi mbeu dzenyu apa neapa neapa zvichiitika. I have experienced that. I have seen healers, dentists wemaoko nemvura. Mvura iyi kunyika ruoko rwake, kwete kunyika ruoko rwake, kugeza maoko ake okunamatira mvura okuti inwa mvura kupfunda mukanwa, usvipa chishama muromo wako, ndiratidze zino rako roda kubviswa iri, ukubata zino rako nezita raJesu robviswa zino iri, zino rako iri. I have seen that. I have seen zvinhu zvichibviswa munyama dzevanhu. I have seen vaprofita vachigadzirira mashura ekudya mari dzevanhu. I have seen magicians in church. I have seen lords. It's because the church or the prophet anenge asina rudo. Kana church ine love and kindness, it looks after its own congregates. Kana iwewe mwana waMwari uine rudo, kana rudo rwaamauri, ufunge zvako. Kana rudo rwaamauri, hauna hasha nemunhu. Unorarama upenyu hwekuregerera munhu wese.
unorarama upenyu hwekubatsira chero vanonzi vavengi vako, unorarama upenyu hweku unorarama upenyu hwekuti aiwa ndiri munhu, kana paine ari kutambudzika ndiripo, hazvina basa kuti ihama yangu here, munhu wese ihama yangu. Ndina mbuya wangu vamwe vaiimba rwekunzi munhu wese ihama yangu, munhu wese ihama yangu, chiri chose chaunokumbira kuna mambo, ukanamata uchitenda unochigamuchira. Munhu wese ihama yako. Ndo pana mabasa evapostori. Selflessness. Everybody. Let me tell you, hanzi naEcclesiastes takazvarirwa naMwari, takasikirwa naMwari nyika inoyi kuti tifare. Mwari wakatisikira kuti tifare. We were created to seek happiness. This is a primary thing. Mumarriage yako chai, kana murelationship yako, mufamily yako iwewe, what you must be seeking all the time is happiness. In your life, what you should be seeking all the time is happiness. So what it means is you are constantly moving away from painful stuff. You are constantly moving away from painful events, from painful incidents, from painful thoughts, from painful things. You are constantly moving away and seeking happiness. There are so many ways of moving away from painful things. So many ways. It's a topic for another day. But this should be your primary aim. To do good. Seek happiness and do good. Seek happiness and do good. And be just. And be humble. And have love and mercy. Love, mercy. Falling in love with mercy. Very important. Very, very important. As a Christian, what type of life are you leading? Chii chiri kukonesa kuda vamwe vanhu vese kurehwa here? Kune vamwe vanoti nhingi uye akandireva. Saka because akandireva ndisipo, therefore I'm so angry and I cannot let it go. Nhingi uye akandidyira baba wangu. Nhingi uya mhuri yekwanhingi iya yakakanganisa, yakatidai tikadai. Yet we are Christians. Let us move away from that. Iwayo magrudges emadzinza. Let us move away from them. Iwayo madaka emadzinza. Let us move away from them. Iwayo mahunga emadzinza. Nai vana vaMwari, kufa hakuuye. Vanhu vanobarwa, ivo vanokura, asi kufa kunouya. Baba, garai neni. Let me tell you, varoyi hakuna. Musatadze kuda hama dzenyu nekuvafungidzira kuti varoyi. Hakuna varoyi. Muroyi arimo. Muroyi arimo. If we deal neuroyi huri musoro medu, neuroyi huri muzvipfuva zvedu, munhu wese
becomes accepted regardless of what we think about them. Ingati mazezuru ndisinoti wani muroyi munhu akabayiwa kana kuti akachekwa anobuda ropa. What it all translates to is even the baddest person, even the most evil person you can imagine, I will tell you, they don't want to be evil. They don't want that suffering. They don't want to live that life. They want it to end. It's unfortunate that there are certain circumstances possibly in their life that still maintain that status. Just like iwewe kuti izvozvi kutaura kuno kwatiri kuita kwandiri kuita ndichikuparidzirai izvozvi pane mumwe munhu ane tunhu twake izvozvi twasingadi kuregerera twasingadi kurega izvozvi. So kutaura kuno kwandiri kuita ndichitaura newe, just look inside your heart and your mind. Uchaona kuti kune something twausingadi kuregera iwewe. Hatunakidze vanhu tunhu itotro kana you know it. Hatunakidze vanhu tunhu itotro tunotowanyangadza, but iwewe wakasungirira kuti kune mumwe munhu waunofungidzira kuti muroyi kana kuti kune mumwe munhu waunoti akakubira, kune mumwe munhu akakusukuta, kune mumwe munhu akambokurowa uchienda kumusangano kana kuti wakabiridzirwa and things like that, and you continue to hold anger, frustration, hatred. You continue to hold all everything that you can think of that is bad, that takes away your joy, that takes away your happiness. Because to be honest, you cannot live a happy life if you are harboring hatred inside you. You can't live a happy life when you have got hatred, when you have got anger, when you have got frustration, when you have got anxieties within you, when you have got all these thoughts that are constantly racing and you've got all these grudges. You cannot enjoy life. Nekuti unoti iwe unofunga kuti zvinhu zvakaku nhasi ndiri kufara ndiri muchicken inn kana kuti ndiri muNando's kana kuti ndiri muhotel ipi kana ndiri kuholiday kupi, then you bump into that person you're still holding a grudge on, kana kuti you suddenly see, oh, they are online. What happens? It takes away your happiness straight on. But if you have got loving and kindness and forgiveness, empathy, compassion, altruism, you are free. You are free. I'm telling you, the best thing that you can have in life, let me tell you, as a Christian, is to love and to be kind and to forgive and to feel empathy over people who have got problems, who are suffering, and to have compassion, the want and the need to help your family, to help even strangers, to help your country, to help the world. And you do that with all your heart and mind and soul, and you will be happy. I will tell you, you will keep a smile on your face regardless of circumstance, and you will live a good life, which is stress-free. Because now, if you live with all this, let me tell you, you unotoziva kuti une chivi chauri kurarama nacho, right? Uri kupinda muchechi kunonamata Mwari. Uri kuziva kuti chivi ichi ndinacho, ndauya zvangu kuzonamata Mwari, but ndiri kubuda kuti muchechi muno ndinacho because handisi kuchiregera. Urimo muchechi imomo, mwoyo wako unenge uchingokwata. Mastress level anenge akatongokwira, maBP anenge akatongokwira, unenge uri kutongotya kuti kozi muprofita akatarisa kusaidi kwauri iwe asimuka achiprofita fanira iwe waprofita wedu yavo wemafeja wemafacebook enti wanenge wakanzwa kuti maishoni nababa Maka pane musi umwe wawakamboexchange tumazwi wozinzwa kana kuti vanenge vachitarisa mastatus pamafacebook endichiona kuti maishoni wagarisa stereki wasina kumbokomenda pana evangelist Mangwende. Therefore, possibly something is not right. Oh, manzi, mimi simukireti on. Mweya uri kutitaurira kuti
panenge munenge mune daka, pane munhu wamakasungirira wamusati maregerera. Facebook prophets, they are there. You are not free. You are not free. You are not free. Wakafanana nemunhu ane chikwereti atumidzirwa tsamba nemasolicitor kunzi shamwari une chikwereti chikati ukanzwa noku padhoo apa unofunga kuti mabailiffs, unotama unogara wakavhara maketeni usingavhure usingabatidze magetsi uchitya kuti mabailiffs ozoti hayi zvine zvinofunga kana dzava kuma10 ka mabailiffs haangachifamba kuma10 kunokuwa ndopo wakutaka kuita free. Makusenseni zvava kunetsa. Basically this resonates with you. Unoenda muchechi uchiziva kuti rudo rwangu nderwekunyengedzera, rudo rwangu nderwefeja feja, handina rudo. Hanzi werengai 1 Corinthians 13. It's very explicit about the importance of love. You can do all things. Ungachena sei zvako. Azureve chinhu mufunge vana vaMwari, regai titi ngatifungei kuti tiri papi, right? Tiri papi, tiri kurarama upenyu hupi sevaKristu? Tiri kurarama upenyu hupi sevaKristu? Tati ngatirarame upenyu. Acts chapter 4. Muiverenge please. That defines a Christian. Muteveri wa Jesu Kristu. That defines true Christian faith. Believers. Moyo mumwe chete, kufunga kumwe chete, kuita kumwe chete. Pasina anoti ichi ndechangu. Asi kuti tichigoverana sevatendi as we need, or as our needs dictate. I mean, ndo chinonzi chipostori, ndo anonzi mukristu. It's not easy, but it is doable. It's not easy, but it's doable. The only way we can make it possible is if we deal with our personal issues about our lives and not focus and concentrate on in any church all the time. The church of today, today's Christians, please, I'm urging you. Let's read Acts chapter 4, verse 32 kusvika pa37. It will help you to define uKristu hwako kuti hwakamira sei. Toenda tonoverenga Ecclesiastes 3. Toenda tonoverenga Isumika 6. Touya toverenga uKorinde 13. Dzose idzo dzinodzibatanidza idzo dzidzi pamwe chete. Dzinokushepa semuKristu. Dzinokushepa kuti mufunga zvenyu. It's not ngatisafananidzwe nenyika. Ngatisafananidzwe nenyika. Ngatisafananidzwe nechi? Nenyika. Nyika inoda upfumi, nekuunganidza, nekuwe rich personally. But Mukristu is not focused on personal enrichment, but the enrichment of the majority, the enrichment of everyone. We should be equal. Vana vaMwari tese tinofanira kunge takafanana. Kereke harifa church muprista akangofananawo neni, kusiyana kwekuzoti iye is the gatekeeper of the church. But as far as human status is concerned, we are the same. The church will never be rich when it's kuti church inopfuma kuita mari yekupachura ine vanhu vanotambudzika. Something is not right. Something is not right. The church cannot have hotels. The church cannot have supermarkets. The church cannot have resorts. When its congregates are living in squalor,
when its congregates are struggling to fend for themselves, nherera dzichishaya kuenda kuchikoro, shirikadzi dzichishaya anochengeta, the church cannot be a church of Christ. You cannot be a Christian if that is what is happening. It can't be. We must be seen to lead in our loving and kindness and forgiveness, empathy, compassion, and altruism. We should be the leaders. We should be taking the lead. Kuti church yekwa Apostolic Faith Church yaka zvamunoona mukereke nherera dzekwamugodhi, nherera dzekwa Apostolic Faith Church dzinonetsa kuona kuti uzive kuti iyi nherera here kana kuti chii, nekuda kuti kana wafirwa, kana paine family yanzi kwaitika rufu, kwasiyiwa mwana, haashayiwe kwaanoenda kunochengetwa, achidya achiguta agoenda kuchikoro, kutoenda kuchikoro, kuenda kuyunivhesiti, ugotopedza ugototangawo naiye kuchengetawo vamwe vanhu. That should be the norm of the church. To be a Christian is not about amassing wealth. Kutadza kuenda kuchechi makristu muchisenza 7 shifts. Kutadza kuti wakapedzera kuenda kuchechi, waakuzotoenda kuchechi waakusvika kochiti ako Mwari, vakomana vanojokawo mazuva ano kunzi Mwari makazongoonaka kuti munhu ati zizi. Mukristu haasi kuenda kuchechi nechikonzero chekuti ari kuti mabills angu awanda ndinofanira kubhadhara. Mabills personal enrichment, not enriching the church. Let us think twice. Mwari uri kuti muri kundibira, imi mobvunza kuti tiri kukubirai pai, oti muri kundibira pachegumi changu, pamatithe angu, patithing muri kundibirira ipapo, nekuti mashifts enyu amuri kuita, mabasa enyu amuri kuita, madhiresa amuri kuita, muchienda kuBotswana, muchienda kuSouth Africa, muchienda kuZambia, muchienda kupiko kuUnited Kingdom, muchienda kuDubai, muchienda kuRussia, kuChina, muchinoorder, muchitengesa. You are not doing that to enrich the house of God, but you are doing that to enrich yourself as a person. Muriwa na Anania na Safira chapter 5 dzamabasa. There is no compromise. You will die. Just like what happened to Anania and Safira. You will die. I don't mean kuti kufa, kwekufa kuendeswa kumakuva chaiko. Some people, yes, will die zvekufa zvekuenda kumakuva, because we have read stories, we have heard stories of people who work 7 days a week, watch overlap mashift. So anaenda kushift yemakuseni, adzoka obvaenda ongoti zorere mbichana obvaenda kunight, odzoka ongoti zorere mbichana obvaenda ku mid morning shift, odzoka obvaenda, nguva yekurara yoshayikwa. Now kune zvirwere zvakawanda zvinotrigwa nekuneta, zvinotrigwa nefatigue, zvinotrigwa nestress of the body. Mahormone levels anokanganiswa, kidney function inokanganiswa, zvino nezvino zvinokanganiswa, and body munhu akarara inongoita give up, so kuti no, I don't think I can cope with this, doom, gone. And chinonetsa ndechekuti vanhu vanenge vachiziva kuti unogara kubasa, right? Pamba haunyanyi kuwanikwa ba, unogara kubasa, unozoonekwa kuti wakafa after 5 days, after 7 days. It happens. It has happened to a lot of people. We read about it, we hear about it, we watch it on TV. Wozoona mumba memunhu iyeyo ari kunzi afa nefatigue, wonzi makawanikwa muine matimesheets ari worth thousands, makange muine mari yakadai yaasiya, and
inodyiwa manje nevanhu vanga vasingaendi kana kubasa, ende inorohwa mudenga kuita kwaMwari, kuti wanga usingaitire zvinhu izvozvo kuti ukudze zita rangu, asi kuti ukudze zita rako. So when you do things to uplift your own name rather than the name of God, God leaves you. Inini belief yangu ndeyekuti kana tiri kufamba nemurayiro, Mwari unesu. Kana tabuda murayiro, you are on your own. I use an example of driving on the motorway or driving on these small roads. Maximum speed mukanori muresidential is 30 miles an hour. 30 miles an hour. Pakanzi 30 ita 30. Pakanzi 40 ita 40. One motorway 70 miles an hour is 70. This is the law. If you go outside that, don't expect God to have mercy on you. Nekuti in the first place, iwe wacho waratidza kuti you are not a responsible person. You do not have love. You are not kind. Hauna compassion. Hauna empathy. And you are not true. Because if you have got compassion over other people's lives, if you have got empathy over other people's lives, then there is no reason why you should exceed the speed limit. There is no way you should not follow the law. There is no way why you should not be humble, love and mercy, and being humble in the eyes of the Lord. Kana tada urikurarama upenyu hwakaita sei? Ecclesiastes ati happiness, farai vaKristu, farai vatendi, farai vatendi. Inotaura nemuimbi anotaura kuti farai vatendi, farai and farai. Aripo here pakati penyu anorwara, kana aripo ngaadaidziwa kuri wekereke wamunamatire. Aripo here anofara pakati penyu, ngaaimbe rwiyo. Farai vatendi, Ishe wakaenda and vachadzoka. So farai. And if you're working really hard, go on holiday. It doesn't say don't go on holiday. It does. But don't be selfish. Because you cannot be enjoying. You cannot be celebrating life, celebrating and enjoying life while somebody is in pain and is suffering. You must be seen to be doing something to end their suffering. And that is compassion. Ngaiwanikwe mumutendi, ngaiwanikwe mwana waMwari. Uri kurarama upenyu hwakaita sei mudikani? Uri kurarama upenyu hwakaita sei mwana waMwari? Ndataurisa kuwawanza hakusiko kwagona. Asara anopedziswa naKristu muponesi wedu. Mwana waMwari, ndida kutendai zvangu. Ndinokumbira kuti titore shoko sezvariri. Ndati muvhangeri mangwende handifarire I don't complicate things. This is me naturally. I don't want to complicate things. I just want to stay to basics. Keep to basics. Simplify things. And kana usingagoni kutsanangura chinhu kuti chinzwisisikwe nemunhu ane 5 years, then haugoni kutsanangura. Tsanangura zvinhu zvekuti chero mwana ane 5 years anogona kuzvinzwisisa. I think I simplify my preaching. I simplify my talk. I simplify what I talk about. So much so that even if kids, vana mazuva ano vane musikanzwa wekuenda panavati vanodi Facebook, pa YouTube, even if kids listen to this, they will pick a lot of things zvekurarama nazvo, zvekusandura upenyu hwavo, kuti upenyu hunge hwakaita sei, huite kunge hwakanaka. Ngatishandirei Mwari nemwoyo inoda, tine mwoyo mumwe chete nekufunga kumwe chete, both mind and heart, kuti shoko raMwari rifambe mberi, rikudzwe. Ndozvatoda, and Mwari haana vanhu vane nungo. Mabasa evapostori tinonzwa, tikaramba tichienda mberi, unonzwa kuti
wana Pauro anotaura nyaya yekuti uyo asingashande ngaasadye. Obva ati mufunge zvenyu, ini ndinozviziva kuti semukuru wenyu ndinofanira kurarama nekuti mufudzi wemakwai anodya muhwai dzake, muchengeti wehuku anodya muhuku dzake, muchengeti wemombe anodya mumombe dzake. But handina kudaro, not because I am not entitled to that, but because ndakada kukusetera an example that you ought to work in order to promote the work of God. Because the church of God can only function, it can look after the welfare of people, of the congregates, of the nation, of the world. Kana vanhu tichiita pour resources into the pot, tichiunza zvinhu patsoka, tichitengesa minda yedu yatinenge tinayo yawandisa, tichitengesa dzimotikari dzatinenge tinadzo dzakawandisa, dzimba dzatinenge tinadzo dzakawandisa, kana tichivaka dzimba tichiti isusu tiri kuda kuti mari inoenda kuchechi, maproceeds anoenda kuchechi awanduke, awande. And the church, rather than being a rich church, it enriches its people. Moshayikwa munhu anonzi muchechi yeapostolic faith, muchechi yecatholic, muchechi yesabata, muchechi yechi, mune nherera dzisina vanhu, mune vanhu vanotambudzika, asi kuti munhu wese anouya kuchechi anowanikwa akapfeka bhutsu. Kwete kuti unosvika pachechi muprista kana kuti mufundisi akapfeka sutu inonjenjemera, akagara pacheya muchorododo, mwana wesangano ari kuimba makanaka Jesu munoshamisa, akapfeka manyatera, akachenuka shena kuti mbu, akapfeka trousi zvakaiswa zvigamba, kana kuti tiri kutotaridza maburi, ari kutotishaya kuti angagare sei. Asi chechi ichicollecta thousands. No, hatitambe tichidaro vaKristu. Ndiri kukumbirawo zvangu kuti ngativei netsitsi nerudo nenyasha, tiende mumawadhiropu medu, tiende mumawadhiropu, zvinhu zvese zvakagara zviya zvisina basa izvi, let's take them to the feet of the apostles and say, we have got these things. Zvakawandisa handizvidi. Maishoni, mune mabhegi mangani kwenyu? Kune mumwe munhu asina handbag. Asi ndokuzivai zvangu maishoni kuti pakauya visitor pamba penyu haibve isina bhegi, haibve isina pair of shoes. Mwoyo wakanaka kuti pinda, vanobva kuti pinda imomo munosarudza yamunoda, yamakwana yachi, it's up to you. That's good. Let us have moyo, kwete wekuti inini, asi wekuti vamwe, wekupaso. Mufunge kupaka kunoropafadza, kupa kunoropafadza, kupa kunokomborera, kupa kunofadza. Ukapa nemoyo unoda, ukabatsira nemoyo unoda, unofara iwewe semunhu, unonyatsofara, unonyatsonzwa kuti yes, ndokunonzi, kana hope dzinouya, kana hauna stress, hauna anxiety, hauna fear, kana uchirarama uri free, hauna chinokunetsa, hauna chekucheuka, hauna chekutya. And it's not easy, but it's doable. Kana tichingoverenga vhangeri, tichingoverenga shoko raMwari, toritora sezvariri, kwete kuda kunyorera kana kuda kuriita sezvarakatongonyora zvo. If I speak in the tongues of men and of angels, but have no love, I am only a resounding gong or a clanging cymbal. Ndingataure mitauro ipi, ndingataure nendimi dzipi, kana ndisina rudo, ndakambofanana nebhero rinongoti ngwende.
let us just examine ourselves, our hearts and our minds. The kingdom is within you. Within you. Bring peace to yourself. Be at peace with yourself. Be at peace with yourself. With everybody. With everybody. Just be at peace with everybody. Mwari vanokuitira zvakanaka. Mwari werugare wakuitire zvakanaka. Mwari werugare wakuchengetei. I know kuti kune vanhu vakawanda vari kuchema nenhamo nemadambudziko akasiyana siyana mukati meupenyu. Tinonzwa ndufu dzakasiyana siyana, tinonzwa kurwarirwa kwakasiyana siyana, tinonzwa zvimwe zvinetso zviriko zvinoitika mumhuri makakatanwa and so on. Mupfungwa zvenyu vana vaMwari, chinongodiwa chete is love, kindness and forgiveness, empathy, compassion and altruism. If we have got these 5-6 tenets within us, ethics or values within us, and we foster them and we live it, especially love, I tell you, rudo runonyaradza zvakawanda, runogeza zvakawanda, nekuti kana uine rudo hauna waunoda kuitira chakaipa, hauna waunoda kuona achitambudzika nekuti une rudo. Therefore you become mubatsiri. May the Lord bless you. And Evangelist Mangwende, we are based in Portsmouth, South Coast. Tinonamatira tiri pa St. John's. You find my address or address of the church. Per Facebook, you find it on Twitter, you find it on Instagram, you find it on Google. It's there. We have got a dormant website, but in my details, it's active. In my details, there's a church where you can find us in the UK. You can find us, like I said, here in Portsmouth, ku Gosport. You can find us ku London, ku Dagenham. You can find us ku Leeds. You can find us Manchester, Bury. We are also ku Derby. We are also mu Birmingham. We've got brethren wariku Brighton and also some brethren in Bournemouth. So we are quite spread out, and if you want to fellowship with us, feel free, give us a shout and let us know. You don't try to surprise us, especially during this time takunangana nekuenda kumitambo yePasika. We might be on the move quite a lot because sometimes we go to fellowship elsewhere in people's houses, but we are normally at St. John's Church every Sunday. With our service starts at 1:30 to 3:30 because tinochinjana the Catholic. So feel free to come. We are a family church kind of. We are quite a small big church with Christ always present in our midst, and we do all sorts of miracles. Tinoita kumutsa vanhu vatori madiki, tinoita zvihombe pakereke pedu ipapa. So feel free to come and listen and talk about the word of God. That's what we do best. And I want to wish you a very good night, and remember to pray before you go to sleep. I think next time we just gonna revisit again, keeping our minds calm, because I find that the moment we deal with our emotions, because my emotions edu anotitambudza zvikuru sei musine nguva. So we want to work on quite a lot on getting people sort out their emotional well-being. But most importantly, this year our focus is on loving kindness, forgiveness, empathy, compassion, and altruism. We are honing on those ethics or on those values, because I feel these are essential. If we master them, tikangokwanisa kurarama upenyu where loving and kindness and forgiveness and empathy, kunzwira vamwe tsitsi, compassion, kunyasha, kuitira vamwe nyasha, kusada kuona munhu achitambudzika kuti ndofanira kubatsira, and altruism,
just to be selfless, to do everything in truth. Zvinhu zvinofamba zvakanaka. Chechi inonaka, upenyu hwako iwe especially unoita zvakanaka. Once upenyu hwanaka, imagine chechi ikaita vanhu 10 20 vanenge inini, so vanogara vachismaila, vachinakidzwa nekuimba, vachingoti kana tikati ngatirare tichiimba tichitaura shoko, tisina kana daka, tisina kana watinovenga, kana munhu wese akasikwa naMwari, uya kumba yaMwari, uya kumba, uyai tiite zvaMwari. Ndo zviripo, tinakidzire Mwari, tiende kudenga kana tafa zoita. Musandi kana mazuva akwana, inini this is my song, my song yandoda kuzoimbirwa zvangu kana ndazorora. Mwari chinyarara mwoyo wangu is my best song. But my second song is mushandi waMwari. Basa wakaita, wakauya ukasenza, yezvinhu zvichienda zvakuite sei, uzorore. Powerful. Mushandi waMwari, chizorora zvako, wakarwisa ukakunda, jenda uzorore. Munondiona ndakupfakanyika, but musazofunga ndamuka. Nendisina kumukaba. Inenge iri kuti yes, I'm going. So vana vaMwari, itirwa nyasha naMwari, haunyarare uyu kunowedza tichitaura. So may God bless you, may God be with you, and please continue to do good, continue to forgive, and please give them a call. If there's anyone waongo wakasungirira, just give them a call, give them a shout and say, you know what, Evangelist was saying, it's very important to live a life of love and kindness and forgiveness. So I thought, let me give you a shout and say, hey, Mwari ngawatiregerera, watidzosedzane, tiite chinhu chimwe chete, nemwoyo mumwe chete, nekufunga kumwe chete, and let there be no one anoti ichi ndechangu.